Kuna wazukuru wa chuya. Yes, atijisangana zvakare muri Zimbabwe pa Hot Zim Trends channel apo patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Nhasi uno tiri kwaMutangadura kuruwa apo tiri kuchema vaJoseph Mutangadura vakatsakatika muchiitiko chinosuisa nekurwadza zvakarwadza mhuri yese yeZimbabwe naika. Saka pari zvino takamirira kuti tinovaradzika. Saka we are just waiting up for Nyaradzo team kuti titakure body tiende kuGoromonzi 10 off naika. Zvinhu zvinorwadza mhuri yeZimbabwe kuti tishayikirwe nevanhu vatinenge tichiti vari kubatsira community saizvozvi wongweri kana vashayika nemashayikiro anorwadza iwaya naika. Saka we love to ask mamonas ari pano pafuneral tinzwe kurwadziwawo kwavari kuita nekushanda kwavaiita navamisa Mutangadura kuti zviye zvakamira sei. So watch this. Indonzi Jesus Mahaso, channel Sisi Source. Studio rangu Ndonzi Desert. Rukuziwa kuchitoita basa ripi, chita sei. Wamutangadura chisangana nao, that is 1997. Wachitanga kutenga mwembe ba Sisi Source. Watega mwembe ba Sisi Source is grown up. Washikura wachienda. Chizo ndona ota. Watora mpana tangi. Avakaona kuti handingakwanisa kurana ndega entangi abva uyawo then yaku nevakomana tichingoshanda tese aende kuraskiwa wataita hakusi kwangu kuraskiwa as a Sisi Source nditaraskiwa as one of the customers of the breeding animals. Munhu wese anoita zvemombe araskiwa nekuti hakuna kumwe wauchapotera
just because Mtangadura is the great. Kana maona kuti ukwakaipa. Guys, let's go together. Then let's see kuti inofamba sei bano. But aipa patient kuti wakomana andigona kupa mari nokuti zvinhu zvakandomera asi vanhu vaimirira kusvika mombe dzavo dzichisota vachipiwa mari. Ndinoda kutenda zvangu pakushanda kwatakaita Mtangadura from 1997 up to now. Ndinokumbira Mtangadura vazorere zvakanaka ende Mwari ngavaropafadze, but ndinokumbira zvangu kutaura pamberi poMwari kuti my business farmers achabatsirwa nani. Munhu anga asingatarisire kuti atenge mombe dzemurungu, waitenga mombe dzedu isusu tikusumukira kuti tiwane kuti tiende kumberi. Tichienda kumberi zvinhu zvaitobatsirawo hama dzedu, bosi varungu vanotengerera pachawo, but Mtangadura aitengererawo pachedu as black people. So pamakanzwa kuti vaMutangadura vakusuka makanzwa sei? Ndofunga zvinhu izvozvo zvakambondibata, but handina kuwana nguva yekuti ndizirisese nekuti ndasingafungire chishuwo chekudaro, nekuti chishuwo chedu chataifungwa naMutangadura vakahwara tovapepawo, asi ichi chishuwo chakatihwadza zvekutohwadziwa zvokuti we are very painful, zvekudai munhu wacho wakauraya ari pano egona die with him. Saka mashoko enyu ekumunhu weZimbabwe ngadai yakadai kuteerera panguva iyo angava api? Mashoko andikakwanisa kutaura pamhuri yeZimbabwe. Ngatibatanei, ngatirumbidzanei, tingotenda Mwari nemashengerero anotiita. Toziva kuti hatina musha panyika, asi mafiro atinoita anotihwadza mhuri yeZimbabwe. Tofanira kuziva kuti tafa nechikonzero. Ndinotenda Mwari kuti davatibatsira kuti tizive kuti anotiuraya ngasatiwandire. Zvinhu zvinorwadza kuwandirwa nekuhwara. Saka tomboti mamedharas apata tingasiye here achidzoka breaking community? Maguruvani, inini kuti mamedharas abatwa, I pay for my tribute. Unotora andogona kuti wani wacho wani ndikatotsakuona dei mukana banga, but hatisi kuda zvinhu zvakadaro. Chatiri kuda isusu, we are targeting for the business. Well, business ariri pano apa is not a joke. Ukafamba pano ukateerera kwese kwaunoendawo mambofamba here, ukafamba unosvika pekuti you are enjoying yourself. You are outside the Harare but you enjoy yourself. Saka zvinotihwadza kuti tinozoramba tojoina sei. How do you enjoy? Place ine yakaenjoya kuti munhu wese aite sei afare, but those guys inini dzangu vakauya kwandiri inini handikaoradza face yavo. I block that. That's the blow of the things. Okay, first of all, vaMutangadura ndo vakatibatsira kuti tiite set up a lithium processing plant along just near his site. You would see there's a big lithium processing plant there which was set up, and without him we would never have got that place. And he offered us that land, and we managed to bring our investors to set up a plant there. And because he had many aspirations from us, and he had other ideas that he had proposed to set up a filling station there, things that we were supposed to do, and all those have now come to a standstill as his passing came to a shock on us. Alright, so how long have you been under business continuity with Mr. Mtangadura? Alright, since 2019, we've been doing black granite in Toko and Macheke, and when we wanted to set up our processing plant for granite, that's when we started to get in touch with Mr. Mtangadura, and we started to have discussions, and he had the land there, over 20 hectares, and then that's when he offered that land to us. So, like when you heard that Mr. Mtangadura shot dead, how did you feel when you get such that kind of news? It was heartbreaking. It was heartbreaking, and not only that, it brings a sense of insecurity
to people who are in business, because one thing about our economy is that when we are working hard and when you have toiled and paid your fair price in terms of toiling, you'd want to enjoy the fruits of your labor. And I don't know what kind of animosity came upon the people who did this, and I'm praying and hoping that the police may do their job and bring the culprits to book. Yeah, sure. So, to the community, the local community, would you wish such kind of measures would bring to the community so that they can just say What I know about our security sector is that we have capable law enforcement, and I'm sure they are on the ground running. Such a case will not go unanswered, and such an act will not go unanswered. So just as a warning to those who are involved in his matter, the police is coming for them, and that day is coming. There's always a way where your actions will catch up to you. And what I think, what I would like to encourage young people today is that we shouldn't dare to take shortcuts in life. We shouldn't try to get into crime and get into robbery as a means to get rich quick. We should work hard, and there are many channels. Mr. Mtangadura was assisting a lot of entrepreneurs who are in the mining sector, who are in the agricultural sector. Particularly if you look at the cattle fattening program which he had, you could buy a small cattle from him. He would give you a space where you'd also be able to feed your cattle until they're at a level where you can buy them and sell them at the butcher. That's another, strategy which only a kind-hearted person can do. Yeah. That's very true. So, what last 2 days, Zimbabweans who are listening right now, as far as Mr. Mtangadura is concerned? Well, first of all, I would like to pay my respects and share my condolences to the close family, His Honorable the Minister of Youth, Honorable Tinoma Chakaire, and the Deputy Minister, Maidina, and husband, and the rest of the relatives and the close family. For us, the Mtangadura family, we are like in-laws, because one of our cousins is actually married to his daughter. So we are also part of the extended family, and I think we are just praying that these people who did this may be brought to book, and we are saying to the community that we must not be afraid, we must not lose hope, we must continue the legacy, his legacy which he built. I pray that all his businesses must continue thriving, his management must continue doing the good deeds, and continue helping the community which is around him, which is what he has been continuing to do. Thank you so much, sir. You're welcome. chekuti munhu anoganhurirwa upenyu hwake tisingafungire takavarairwa. Secommunity tatichigara navo tichiona kubata kwekubatsira vana nevamwe vanhu vakasiyana siyana, pangava neruzivo nezvinhu zvimwe zvinobatika sehati kutaura kuti tarwadziwa zvikuru paMutangadura Mwari munhu wevanhu. Ndokuva mungozviona nenharaunda yavateera kuti mabasa avo ankanaka angachingovaterawo. Zvinhu zvakavhundutsa zvikuru, haugoni kufarira chiitiko chakadaro nekuti unongosina kuzvitarisira. Honguri ufumira waMwari, asi apa hatingati ndiMwari. Mwari havatongi nenzira inorwadza kudaro. Zvinhu zvakavhundutsa vanhu vakawanda zvikuru. Hatina kuwana kurara, takashushikana nanhasi tichingoshushikana kuti saka mudhara haapo nanhasi atoenda zvishuwa, takutozogutsikana aradzikwa pasi. Chikumbiro changu ndechekuti mutemo ngauite semutemo, ende ndinozviziva kuti munyika ino hapana kwaunoenda uchibudirira mutemo usati wakubata. No one is above the law. Saka ndinenge ndichingotiwo dai Mwari vapindira nekunyunyuta kwatiri kuita, vanhu iva vakasika kubata. Chinhu chinonzi spirit pacho zvacho, chinhu chekuti vachirove
ungada kutarisa kana magamba akafira muhondo aya mweya yavo inogona kutotaura kuti ndiri pakati ndakaradzikwa pakati kureva kuti spiriti iyo haite se hairove spiriti yavo tichiinayo hatiri panapo nekuda kwekuti yakaganhurwa nenzira isiriyo. Saka ndinongoti ivo pachezvavo nespiriti yavo kwairi ikokoko icharwisa kuti zvinhu zvibude pachena. Ndo shuviro yedu yatiri kutarisira yedu. Mashoko angu kunyange kune vanoita zvinhu zvakaipa ngative vanhu vanotya Mwari. Patinoita zvinhu ngative tinonzwa kurwadziwa kana kurwa nehana kuti ndakuita zvinhu zvakadai zvineva zvisakarurama. Hatidi kutarisira unhu husakarurama muZimbabwe. Zimbabwe inyika inozivikanwa nekutya Mwari. Ngative tiine unhu tidzokere pachivanhu chedu chakare nechikristu chedu chatinacho chekubatana nekudzivirirana mune zvisakarurama. Ndinongoti ndiwa yemashoko andingasiyire kumhuri yeZimbabwe. Naita sei? Aiwa, matambudziko akaoneka chaizvo. Aiwa, inini ndinonzi Limon Muburirwa. Zviro kwazvo panhamo iyi yakandibaya mwoyo wangu. Chikonzero murume uyu ndakagara naye kwenguva refu kubva kuma 2008 ndinaye kusvika ameno ndinaye. Saka zvokuti taigara tichitoshanda tese kuGrenville ari kapenda. Then nofunga zvinhu zvangu zvese zvondinazvo, motikari yangu kutanga ndiye akatonditengesera murume Peugeot 504 ndiye akatonditengesera. Nemba yangu chaicha indotogara kuGrenville 96 Crescent ndiye akatonditengesera murume iyo at 100,000 ndikamupe $30 ndikazi umwe bhadha 3 years. Saka ndifuna kuti zvinokasika kundibva mukati memwoyo wangu. Kumusha chaicha kwakumboyera ndakake musha wangu nditori nebarika nemadzimai 8. Saka ndakati ndishake musha wangu ndakangopuwe metirio vemuhardware yake metirio yese kusiya kwezvidhina zvandakati madzimai yangu foroma musha ndo akazongoforoma asi metirio yangu yese. Saka pandakazwa kuti nditangadiro ashaika kana kuti ndipfeke bhurugwa chai ndakatadza ndaingototi kupfeke bhurugwa ndinodonha ndichishaya kuziva kuti ichokwadi iri chatoitika. Saka aiwa ndoti zvangu mutangadiro hazvina ndaashamari zorora murugare. Amen. Takanzwa kubatikana zvikuru nekushushikana tichiri kungobatikana kunyange nanhasi zviri kutirwadza. Zvinorwadza chokadi. Mukataura nhoroondo yenyu yekuziva mutangadura kuti anga ari munhu akamira sei tichitarisa kugarisana kwavangu akaita nemunharaunda. Inini ndinovaziva sababa vanga vari vanyoro, baba vanosvikika, baba vaida chimwangwe mhuri chaiyo. Chokwadi. Mukataurawo henyu zvese zvakaitika kuti chakanyatsoitika pachiitiko chakadai chinofundzira. Handina zvandingakutsanangudzirewo nekuti ndakanga ndisipo. Takazongonzwawo zvaakukurukurwa kunzi baba hakusisiri. Maitikiro azvo hapana chandinonyatsoziva. Ichokwadi zvinorwadza. Saka vemunharaunda vakazvitambira sei chitiko chinorwadza ichi mushure mekunge chaitika? Sekuona kwamuri kuita uwandu huri pano kuratidza kuti vanhu vazhinji vakabatikana zvikuru. Nekuti ukaona waunganirwa nevanhu vari pano havasi kwanisika kuverengeka. Kana kuti tingati vangani, tingangoti pano pane vanhu vari pano vakawanda. Zvairatidza kuda nerudo rwavaipa kucommunity, rudo rwavaipa kunyange kumhuri chaiyo. Chokwadi. Zvinorwadza. Tichitadza kuona vamutangadura vane vanga vari vashandi vakati wandei. Chikumbiro chenyu chingava chipi kune vachasara munhaka iyi? Handizive zvangu zvinenge zvavo pakuronga paumhuri hwavo, asi tinongoti legasi iende mberi. Tinotenda mama nemashoko enyu. Yeso mukoma, mungataura zita renyu nekutsanangura chitiko chinorwadza ichi kuti pamakazvinzwa. Inini zita rangu ndinoitwa Forbes Nyamsara. Chisuwiso ichi chinoshuwisa kana pandakachinzwa ndakanzwa kubatikana nechisuwiso ichi nekuti inini ndakatomirawo kuya kwatatomirawo semunhu aishandidzana nawo. Saka pandakatongozinzwa ndakatongoti tise timu yatiende ikoko tinobato maoko sezuvenga ari mudhara wedu. Sokuti kana nanhasi chaichaizwa chikundinetsa kana kutambira chaiko chisuwiso ichochi. So tomboti mamedals
tingati African Republic community vangorarama vese kunzi vabata tikunzwa kuti vanhu mazarita redu vane vachakabata city romazara saka vese kunzi vabata tingavadzosere African community. Tinotenda sepapo kuri kunzwa totofara chaizvo kudai kuri kunzwa kuti vanhu ava vabatwa vakapara mhosva iyi watodzoke mukati nekuti maitikira zvakaita atambiriki. So mhuri yeZimbabwe ikadai yakateerera panguva ino mashoko ekupedzisira angava ari muchitarisa chifo chorwadza ichi. Ini nangu handinazo mashoko akawanda andingataure kumhuri yeZimbabwe, asi mashoko andingangotaure kumhuri yeZimbabwe ndinongoti munhu usaite chakaipa mukati muupenyu munhu asina kukutadzira, asina makamiro.
uye mambo rupenyu ngavave nemi nguva dzose. Tichivimba nezita raYesu Kristu tinouya kuzoviga hama yedu iyi uye tichiisusikidza kudenga kuna Mwari. Katinamati kuna Mwari Baba vedu vanopa upenyu kuzvinhu zvose kuti vagosomudzawo hama yedu iyi panomudzwa vatsvene navasande ose. Dai Mwari vakamutongawo netsitsi vagomuregererawo matadzo ake ose. Dai Yesu mufudzi vakanaka vakamutungamirira kuimba yake tsvene, uko atasonogara pamwe chete naMwari Baba vedu, uko anosova nomufaro usingaperi pamwe chete navasande ose uye naMwari Baba vedu. Inzwai shoko rakanaka rakanyorwa naJohani chapter 11 verses 21 kusvika pa 27. Nomusi uyo Marita wakati kuna Jesu, mambo dai mainge muri pano, anshatsi yangu ingadai isina kufa. Pinda mumba mako umo usorore murugare kudzamara umutswe na Kristo musi unomudzwa vanhu vose muvafi. Kumbira vana uyai mutore ivhu muchikanda muguva, vana uyai mutore ivhu muchikanda mugwiro, tichiimbirwa vedu nevekereke. Iwe
mudzidzisi wedu vari pano munyarikani Peter Paul, honorable MP, pamusoro vechechi vari pano, muri yekwaMutangadura ndisingakusiyei, ndimi muri pano maita kuti tisvike pano. Ini ndoda kupawo kurwadziwa kwangu pamurume akarara apa anonzi Joseph. Handidi kuti nditaure zvakawanda, dai dziri ngano, dai ndakasika kuuya ndikadai ndataura kanhoroondo kedu, asi ndinongotaura mbichana. VaJoseph Mutangadura vakarara apa, munhu anozivikanwa nebhizinisi ramagumuziva naro nhasi, asi matangira ake akatanga sekutamba. Ndaona vana baba ungaine zvituru zviri vanga vakagara necheuko, ndo matangira akaita mukomana, vachiveza masituru, kwete kuveza mibhedha, tumasituru, vakasimuka vakanopinda munana Harare, munana Glenview, Budiriro, hapana pavakanga vasiri vaMutangadura. Media uko ipapa, hapana pavakanga vasiri. Taiti tikasangana totaura kamwe kanyaya kedu kuti nhai ishamwari, uchiri kuziva here vana baba vedu kuti vakambofurirana? Zvikanzi mondizopayapaya. Ndikati unoziva here kuti baba ako vakafurira babangu kuti nditsvakirewo mukadzi mudiki? Kune vanozviziva vanoziva kuti panyaenzi maruva ndizvozvoka, munoziva. Taiti tikasangana tinotaura nyaya idzodzo. Asi manje apa ndofunga pane 3 months or so vakandifonera, ini ndandiri kubva kunogadza Chief Chinamhora, zvikanzi mambo zvamati mapfuura ndiri paOK Mart, pana Chiremba Road apo vandaenda, zvikanzi imimi moyo handimbokupei chinhu, muchanopiwa full chicken yenyu makupfuura mbuya oi $10. Asi paiti mbuya ipapo kuti kwakanga kuri kukudzana, isusu takaroora kwaMutangadura, vanonzi Maiwadza, vanovaziva Maiwadza vakaroorwa nemwana wemukoma wangu ini. Saka ini ndiri pano nditori mukuwazha pano, asi nenyaya yekuti takakura, ivo vari vakuru kwatiri, isu ndofunga takata kuvavarira vana George, ndo vataitamba navo, ndo vanga vari vava vechidiki. Saka ndoda kutendai hama dzangu, dai anga ari mafungira angu panapa, mapepa aya akamboiswa pasaidi anonzi ekubvisa mutemo wedeath sentence, ndaifunga kuti dai ambokandwa uko, ambokandwa vanhu ava dai vanotobatwa. Kaini ndauya pano ndiri muridzi wevhiri mapinda mukomana uyu, vanotofanira kubatwa ende vachabatwa, vanofanira kuurayiwawo sekuuraya kwavanoita vanhu. Murume arara apa anonzi Joseph Mutangadura, tiri kumusha rekuti Mutangadura hatinyanyoritauro, tinoti kwaKondo. KwaKondo uko vanzi mombe dzaenda nekujinga kwaKondo. Ndaifunga kuti varume ava vakaita basa iri pamunhu anga achibatsira nyika. Hapana maprograms atatichiita, even kuwedzana na honorable MP vana Tinmark vaMutangadura vaisvikako, ende vachiisa ruoko rwavo. Kuto handina kuzoona vachiyangwa panapa, handizivi kana vakambouya. Munhu wataifamba naye aiuya kwedu, ende parufu rwaMaiwadza vachiyangwa vakanga varipo. Asi varume ava vaita basa ava, inini samambo ndiri kuvapikira, ndinovapikira kuti
vanofanira kuenda muvhu semaendesero avaita munhu asikamhosva. Isu hatirwisi munhu asi anorwiswa nei? Nevhu. Ivhu radeura ndo richamurwisa, ndo ravacharwiswa naro vanhu vakaita zvisakaonekwa. Munotukutira mumba memunhu mongouraya munhu motoenda. Aiwa, tsika iyoyo ngaipere. Ndoda kukumbirai zvangu mese muri pano kusvika vanhu vedu vabatwa. Hapana ane mhosva izvozvi mumhuri dzedu. Watingape mhosva hapana, semashoko amambodzwa achitaurwa. Mhosva tichaibata yevakomana ava, ndo vatichabata. Akaita zvake kana atinaye anongobuda. Isu tinorwadziwa nemurume uyu nekuti murume uyu anga asina paasingasviki sekutaura kwandaita. Chero ruoko ikoko kwandiri kutaura kuti takasangana zvikanzi moyo mukazowana mukana munouya kufamu sezvo maane purazi ndikusimudzeiwo ndikupei zviwai zviri musumukewo. Munhu anga aine rudo. Hakuna munhu mazuwano anobuditsa $10 yake kana ungobuditsa chinhu kuti asi munhu ane rudo akasikwa achipa njere nezivo, akasikwa achitaura chokwadi, ndiye murume afapa. Mufundisi, ndisingakupedzerei nguva yenyu, ini ndoda kutenda nebasa ramaita mufundisi. Rambai makabata mhuri, pindai mhuri dzekwaMutangadura, murambe makadzibata. Vazukuru vakuwasha, vanatezvara vese vave pamwe chete kusvika basa redu rakaitwa pano rawanikwa. Ndoda kukutendai. Master of Ceremony. Panguva vazukuru vanenge vakamira sekuru, muzukuru mukuru ndiye muridzi womusha achatanga kunotiisira maruva. Tiisire maruva muzukuru mudiki achiteera. Mwaona vazukuru vachiuya. This is for my dad. Yes. Understand you. Taura mbana. Iwe. Mpeya tauri mkubana. So now it's time to dance. Well done, Zach. Tirikuona muzukuru wechipiri ari kutevera zvakare. Vazukuru vari kuendesa maruva kuchema sekuru. Say whatever you want to say, please. Vape microphone. It's very heartbreaking to be here because this was my father, my first father. Mimi babangu anga vari kuAmerika mukufa kwangu kwese. Sekuru wangu ndo akatichengeta the entire time I was here as my grandfather, but it felt more like Baba Dolon. And I remember pandaida ndiri mwana mudiki ndaigara ndichitiza mama ndichienda kumba kwasekuru. Ndaienda ikoko because Sekuru was a very welcoming person, very loving, and I felt very loved and welcome. And I felt like I had a father with Sekuru. And even I visited a few months ago, and when I visited, I also got a chance to spend time with him. I went there, and it was a good time. If I knew that that was going to be the last time,
I probably wouldn't have left, but then I guess that was the best way that I needed to find out back home. And now it's just sad to say that it won't be the same. And yeah, I love you, Seguro. Anochevera ngachiisiro maruva. Joe. Just one word or two, it's okay. Joe. No, nditai uyu Joe arida kutaura. Joe chingotaura. Joe, doesn't come on. Joe, don't want nigga. Next. Next. Thank you. Oh, nice. Well done. Diana, do you want to say anything? Say it. Put the flowers. What do you want to say to Sekuru? Okay, next. It's okay. John, come. Yeah, I want to John. I love you, Sekuru. Yes, he loves you too. No, Shem. Shem. Spread anombospread manyowa ndoiswa then ayozodzoserwa kuti ari kuuya awane space. Asera maviri. Anokwana. Any speech? Any speech, Raisa? Any speech from there, sir? Any speech, sir? Just that. I just want to say kuti zvese zvavaishuvira pamusoro penyu hwedu tese, all of the good things, I pray that you see them from above and see the people that we're going to become through his love. Thank you. Pasenda. Kamsuru. Because I want this. You can say something, sir. All right. Thank you, son. This is Jamak City. Thank you. Achori pechipo chokuombera. Nguva ino tichaona baba vezvomweya vachipa blessing kukama vose vazukuru. Ngatisvikai padhuze zvose zvataita zviperekedzwe nemaprayers kubva kuna priest wedu baba Father Peter Paul. Tichinamatira muna venyu Joseph Mutakandura vatiri kususikidza. Tinosimbiswa namashoko amambo wedu Yesu Kristu anoti, ini ndini rumuko noupenyu, uyo anonditendera kunyangwe akafa achava mupenyu. Uyezve munhu wose mupenyu kunge achinditendera haazofa narini wose. Mambo wedu Yesu Kristu, ndimi makanyaradza Maria naMarita mukutambudzika kwavo. Tikwevereivo padyo nemi, zvikuru nhasi uno tichinamatira mai edu Joseph Mutakandura, uye vatiri kukumikidza kwamuri. Tinzwe mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Imi makachema muri paguva raRazaro,
mudikanwi venyu tirerudziraivo mumatambudziko aya tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Ndimi nyakumudza vafi, pinzai hama yedu iyi mumuzinda wenyu, tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Joseph akazvarwa patsva nemvura namweya mutsvene, mugamutsirei muboka ravasande ose, tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Joseph akariritirwa nomuviri neropa renyu, mupewo nzvimbo kumabiko yenyu edenga, tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Tinyaradzeiwo munamo dzose dzeupenyu, sakisaiwo kuti chitendero chedu chitipe chitarisiro choupenyu husingagumi. Amen. Tichisubira kuuya kweumambo hwaMwari Baba, katinamate tose tichiti Baba vedu. Mambo, taperekedza hama yedu gaichisara nemi wawa wenyu, tamukumikidza kwamuri. Mambo, chengetai umuri yake yaasiya pano pasi, munyaradzewo vana vake vose navazukuru vake vose nehama dzose neshamwari dzake dzose, nesu vesangano tiri pano tirambe takabatana. Ive Joseph Mutangadura, kumbirira muri yako iyi yawasiya pano pasi kuna Mwari kuti isawane chainoona, gara uchiinamatira kuti idzivirirwe kunjodzi dzose dzapasi nokuzvinhu zvose zvinokuwadza mweya nomuviri. Musi okufa kwavo watambire nokuvaperekedza kudenga kuna Mwari kumifaro isingaperi. Amen. Amai Maria, tinokumbira mwana venyu mumugamutsirewo kudenga, tinochemawo pamwechete muri yose munosiva zvose zviri mumwoyo yevana. Namatirai muri yavo yose vose vari kuchema, vanisaiwo rugare nerufaro zvakare mukati meupenyu hwemhuri yavo. Osivai Maria, musore negracia, makakomborerwa navakadzi, akakomborerwa mwana wemimba Yesu. Maria musande amai vaMwari, mutiregerero idziri vatadzi, nosvika nekufa kwedu. Vakumutse Baba noMwanakomana namweya mutsvene, vakanga zviri pakutanga nazvino nakare kose nemisi isingaperi. vakakomborerwa vakafa vachiita kuda kwaMambo, vavachisorora zvavo nokuti vanoperekedzwa nezvakanaka zvavakaita. Mupewo sororo risingaperi Mambo, ngaasorore murugare. Mweya waJoseph Mutangadura nemweya vatenderi vose vakafa, mweya waJoseph Mutangadura nemweya vatenderi vose vakafa, mweya waJoseph Mutangadura nemweya vatenderi vose vakafa. Mwari muna masimba vose, Baba naMwanakomana namweya mutsvene, tivai nesu vana venyu, mutikomborere mugare nesu misi yose. Amen. Vedu wapera ade murugare ngatitendei Mwari.
Yes, tichisangana zvakare mhuri yeZimbabwe takwanisa kunge tichiradzika vamutangadura zvakanaka. Thousands of people vauya vachipa their last respect kune Mushakabvu. Izvi zvaratidza kuti vaiva munhu wevanhu. Haisi mhuri yekwamutangadura chete yarasikirwa, asi ruzhinji rwese rweZimbabwe zvinorwadza izvi hama. Tinoshuvira kuti mhondi idzi dzibatwe nekukasira. Musakanganwa zvakare kuuya mucomment section kuti mutemo uya wekuti auraya ndaaurayiwo wakadzoswa zvinenge zvisina kunakira here ruzhinji rweZimbabwe. But please don't forget to like, share and subscribe to World Zim Trends so that whenever we post our latest news automatically you'll be updated. Aiwaka tichiti kuna vamutangadura zororai murugare. We love you so much. See you next time.